Kufkaf. Madi. Koma marambo chanza phone. Iye uvika phone. Mutubisa. iPhone ya madame. Oh. Andauza ndikurola. Vati iPhone ke. iPhone ji. iPhone 15 Pro Max. Uzanike ngota ka different. Chijukiti. iPhone 15 yeMzimbabwe. Ndasema glass angani? Tashika. Huh? Tashika. yeMzimbabwe, what do you mean? yeMzimbabwe bane zinotengeswa paZimax kane. Ayo bwezera paZimax Roma original. Ndochero che. Azva kubhadara. Ndatombovatenga kudhara so. Chirugara chituku. Anopedza. Bo kana uchipedza bo. Anopedza. Chanoadira manje azobudisi chi. Made in Italy. Ndana maqueen. Maqueen. Ayo maqueen ke. Alexandra maqueen. Naiti. Vanokuziya mafona. How much up? Zvakanaka. Alexandra maqueen. How much? Maprice akupisa mazana. Ngozikwana akutenga moto. But Alexandra McQueen suit is not less than 15,000. Yeah. You can check it. Do you get my diamonds? Yeah. You can check it. And you. All right. Panapa katuenda kuinterview baba la. Taona pa radio down at the pole. Wapindura surprise. Ipapa. But sataenda ka. Parumboneza debate ka. Makarona. Debate na marufu na Apostle Chiwenga. Ndakakusiya ma-street epasocial media kudhara. Ndipe update. Alright, update Chiwenga ndikushaya ndozvandoziya hana gotsi. Saka munhu ane nharo munhu ane nharo. Ukangoona munhu ane gotsi usaita nhare naye. Asi mufesi because hana gotsi. Alright, pakaitwa debate reSabbath. Marufu anomunonzwa ndewe-SDA. Auya anopedza. Yes, so angari kuside reSabbath naApostle TF Chiwenga vari kuside rekuti Sabbath hakusisina. So debate ro rakatrenda rakanetsa. Hapana chinhu chiri mubhaibheri chinonzi hakusina. Saka ipapa Chiwenga atoone problem. What I could say, I'm not sure where they are both standing on, but gazing on what you're saying, what I can say in my own opinion is that the Bible is a very big book. And rakafanana nina tomboti ndiki Bible anakagara ndakalezi. Yes. Nandiri kuona kuti chirwa pictures. Saka photographer kanditi usachinje usarombo move sana ndakadai. Saka akakumberi banditi chwa. Ana paside banditi chwa. Ana paside banditi chwa. Baenda mugotsi banditi chwa. Bati nomonya chwa. Baba ma picture akatanga kubuda. Esanga kana. But pambache ndaito dengisiri. Inda. Zvese zviganza zvozvoona because engo yanenge ashandisa inenge iri different. That's the Bible. Bible i1 but kune veku7th Day Adventist vanoroona nenyon'ona. Koita veku-Catholic vanoroona ne-right side. Koita ma-Pentecostal vanoroona ne-front side. Koita vamwe vanoroona nechii. But it's one. Saka kuti nini ndizouya ndoti Mwari hana gotsi nekuti ndiri kumuona nekumberi namutichwa nekumberi. It's wrong. Because anomuti chikwane gotsi anoti Mwari hana mhino. Umwe anouya ne-right of atayo ane nzeve hana gotsi and hana ziso chiri kureva. Kungoti we are all seeing the scriptures from different angles, but it's still the same Bible. It's still the same. My interpretation of the Bible must not be translation. Right. Interpretation is open to change in every season. For example, Ziku. Mwari vanoti handichinji. But it's in an environment that is changing. Yes. Uona angles kusiyana. But iyo Mwari wacho hachinji handiti. Statue but vanakupa masaidi akasiyana. Unoziva kuti ana baba Guti vakadhila nechechi yanga ine umwari hwakudhara. Iko zvine zvitakudhila nechechi kuti takambonetsana kuti so mizopinda mucheche ndosapinda. Ndo madhira akadhira nababa Guti. Ene zvitaane problem yekuti vanhu vakugara dare kuti tete lisazopinda muleadership yona apinde. Because akachwaburwa chidziro. But anopinda ere akachwaburwa chidziro. Ndo pacho pakunetsa kuti chechi ya1950 haichakwanisa kudhila nechechi dzanhasi. But Mwari ndi Mwari one. He's an unchanging God in an environment that's changing. Saka andikwanisa kuya ndichiti Chiwenga wrong, andikwanisa kuya ndichiti Marufa wrong. Chandoziya njoti Chiwenga hana gotsi. Saka anongoita nharo chete. But
tabvisa kuti haana gotsi kana kuti akatyaburirwa mudzimai paya pakabhaizika chiche zvinhu zvasina basa. Chakakosha ndechekuti bhaibheri rihombe, munhu aona mwari wake neumwari hwaona nawo hatikwanisi kuita debate kuti mwari wako hasiri. Because pane vapfupi vari kumona ari murefu, pane varefu vari kumona ari mupfupi. He is just the same God. Saka vanhu veku7 day musatombobhaizwe, endai kuchechi koko kuna mwari muzhinji. At the same time vecatholic endai koko kuna mwari muzhinji. At the same time vekwedu futi wana mwari, because tese tiri mascriptures ari mubhaibheri. Tisingazongoiti kana takubuda mubhaibheri ndopakutanga problem. Ipapa pandototaura kuti tete lichas kunatobhaizika vanoti muchechi menda hapinde. Isusu kwedu tinoti uya wakaita zvawo zvezvauri ona prayer musi Friday HICC munhu wese uya uri zvauri munenge muina Apostle B Java mune kuna Apostle B Java chibaba na Prophet Success na Prophet Success. Alright, to represent the past, present and future. Na Apostle ndo machechi akudhara holiness anana baba guta ndo baba ndo chibaba chacho ona. Then ana Prophet Success ndo ma prophets emazuano ndo ata umwari wa mazuano. Then ini ndo represent the future. Cheche mZimbabwe chacha uchaona mani marasta mchechi ne tattoo tattoos anenge arimo mchechi. Cheka 10 years from now I'm always in the future church. Yes. So always understand that God loves you all and aumwari aufana kuzongotwa bada harare do mukobora. Takunoona baba harare. Izvi zvazve pa social media asazva mwari amukobora. Alright, rega tipinde. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he is a journalist. Call loud. Any my glitter. Hey, what's my glitter? My diamonds. And all those glitters are not gold. Hey, why is it gold? My diamonds. Radio Zimbabwe. Timboona kuti panapa pazvinhu zvacho ndakupinda muredio baba hararechi vanenge vari Jinimbi light ini ndendirichi my guy ndini chibaba but amusikuona neti hangover yaJinimbi chiri ngori mumusoro menyu. Aiwa Jinimbi anga ari chibaba ndasipo vakasoringa chibaba but danga ende weakness asi danga aripo weakness wairire kana Scott wacho weakness ane mnyati ari kumberi Jinimbi azongoya neshe ane kagatka ari Zico akaifana kuwapo ya Zico narwadziwa kuti Zico ine amefani yake amefani I'll tell you. Zico akaipa mudhara munhu yaya ndi people's journey. Ona inini pamajournalist atinawo muZimbabwe ndomurota number 1. Serious? Pamajournalist esanoziva zvaanoita anoziva basa njewo. Is number 1 kwandiri ndomurota number 1. Zico is a journalist. Amefani yake amefani I'll tell you. Zico akaipa mudhara kuitawo zvinikakauruke ugosipapa so zvinobuda aiwa agare pasi aiwa ndezveZimbabwe murita zveuprophet anisi aiwa ndoita zveZimbabwe aiwa ndezveZimbabwe kwanzi muri kunamira maposta enyu pamusoro pemaposta emukomana makadi enyu sister muri right aisi tatongopinda munyaya isi chekumirira aiwa munoziva maposta ka baba harare anenge achiswera achiisa iwowa maposta isu tinonamirwa ona tine mari tetiri badini but vanhu venyuka ari kufamba vachinama vachivhara maposta ake zveshuwe tesingazivi tavhara because baba harare anenge akatovharwa anga ari vakaposta papeji aiwa takakanda kupeji hanzi tipe mufananidzo waProphet uri kudiwa pachana vanhu vanogona kuona tina vakomana vanenge vachingokanda kana Zico Zico dai watora picture yaProphet wopo watikandira apa tinoda kukanda ini ndawezopatidzira baba harare vanhu vanotendoka zvemachikwadi ndakamboudza vanhu ndakati
uyu munhu anotendoka sasino delete zvima audio videos maona zvima audio videos achigwina makumbo saka zvotora kuti imi hamuzati matendeuka ayo because kuti andatendeuka nei because imi makatendeuka musina kunzi Bladiva dai makaramba muchinzi Baba Harare munazotendeuka chichange yobva kufacebook page imbomirai Prophet toda kubvunza inini pamunenge muchikandirana pamapages enyu nditofunga kuti mutori vanhu vatoripo vanotowirirana inini ndowirirana nemunhu wese amowirirana inini manje bara jasinganzenjetika ndinobhadhara vanhu vanenge vachiita traffic painternet hansi ndine ndichiposta ndichizotsvaka mari vaiva vana vanhu vanenge vachitonyora izvezvi pamwe maybe vatoposta men vatomudingei chandozokufaririrewo zvangu ndechekuti pamaprofits akawanda at least unozva muprofit anobuda vachena ndowefake ari nayo pana anonyemera kuti babara uri prophet ndewefake ndarapindirai vari riu pakuti ndochifake japres naiziko asi tsvagire munhu mana anotora picture yeprofet oda kuonekwa nasi mandigona mirara yatori sei mimi muri vaviri mimika but Baba Harare mazondivenga baba anditombona swaziye ndo first time kuona baba andoziva but pamapicture munovaona aiwa kazve umavhidhio nemapicture of course ndowaona unoziva ini ndoziva munhu wese vakasheka nembinga chindoziva munhu wese ko pavaimba gospel maadimba wapromotawo ndakamirira kuti atendoke first because auite gospel artist nekuti waenda kuchechi aiwa auende unoita gospel artist nekuti waenda kuchechi uri gospel artist because Mwari vakudana ndosika zvakamuremera ndezvine calling yaMwari zvinomira semusinobudisa ubva murechechi vakatadzwa zadza vachechi adzokeraakovorwa nana mahenderi nana Matias Mary vakatadzwa svika level remashefu egospel ana Matias Mary aiwa ukaimba chezvezvo zvine umwari vanhu vanozara ndokumuromba semokati vangotora picha avana ruche ndakapeka Alexandra Makwini inodhura ibhero kuimba gospel akusoona mata kweli aiwa pane nyaya yandirabvudza panapa hanzi anonyatsotendeuka akatenderera kutendeuka imimi saprofet makaonei ndakanoti munhu kauya andaka live kemaprofesessanetimayerogoni ndakamuinspire vakakauya church for home zvipo ndezvekuti unoona ndakatendeuka ndii but ndasvika kuchechi kuya ndakaonaona kuti character yangu yanga yakurasika futi munhu akatendeuka zviri kuti chokwadi so afana wayatozofunga kuti kutendeuka kunorwadza still but kutendeuka kuri simple so inini ndiri kubasa kwangu just like vane basa rimwe ravanotoita asi vachinamata ndosaka ndiwo mafungira unga Baba Harare dai vaida zvekunama dai vanoya chechi kwangu because ini ndonzwisa umwari neumunhu machechi akaona nzvisa zvemweya chete Prophet makavainvita here Baba Harare kweda kuinvite kuti tinotendeutsa saka makati kungovatsvaga aiwa pakakura kuti patendeuka pakareba zvekuti kuti patendeuka anoona nachiuka after 2 years 3 years vachirambisha indirabvunza Prophet vasati Baba Harare vasati vapinda saka imimi muri kutaurira pasi Baba Harare simudzirai saka imimi muri kuenda here imimi mukapiwa mukana wekuti mumboendawo kushow yaBaba Harare munoenda mambonzwa nzvimbo yacho here mda aiwa varikuitira kujongo zvekuti pakona varikuitira jongo vane bhachi randakapfeka riri mujongo aiwa nzvimbo haina basa ngarimbotaurei nyaya yeshow kuti iye nemusic yake mokokwa kunzi uyai munoenda ngatiti ndikakokwa inini ndiri munhu wevanhu tabvisa kuti ndiri munhu wechechi ndiri munhu wevanhu ndikakokwa akunga music hainakidzi dai kuti kwajapreza wingi japreza wingi ndoini but madansi awo ariko achigwina makungwa aya madansi ndoziva kuti ariko but madansi vanotogona but music
Handinyeba hangu ndakaona chigwina imwe video so. Sa music ya muri chisinganakidzi yawo ndeipi yeGT here kana kuti yava ina. Ayo banda rinonzi something rechiti gsh. Ayo rinogona. Leva neta madance something. Prophet Mirai baba ari vambo. Unaona Prophet. Jongo ya rushora nechichi yandirika. Asi uzora ngoti level. Vanoimbisa pana zvedoro apa ndi Prophet. Vanofana na Junior Spraga. Vanokimbiswa Baba Harare vakambosvika level ra Junior Spraga kana rangweri. Avana kusvika pakota. Vanokimbisa pana zvinyadzi muri Prophet. Aiwa. Music ine ma sections. Kune music kuti baba namai vanonida bedroom. Kune kuti angombowe suit ku beach. Handiti kune music yechurch, kune music yemotikari, kune music yefamily, kune zinosiyana music. Handiti kana iwe record label unoaccommodate ma music. Zvalo pakuti imi muri Prophet ka. Muri Prophet kudai so muri munhu waMwari vanhu vakakutarisai. Handiti ka. Zvinozobuda mushere vapfana vakuimba zvimwe zvekubedroom nezvewawa. Muchisponsor. Why? Because inini ndoda kuti ma youth ka asazopezera kurasika kunorwa guka. Ngawanirwe zvekuita ma youth. Apa vateta kumirira nyika yangu kuti let me give my youth something to do. Aiwa baba ndiramba. I always stand my youth yangu. Rekatikotsira mafemo mchera. Rekatsimbo awana. Baba Harare vakambotwera kuma dance jetu. Todambo varidzira yavona Roma kawa. Dai pasina vanaitamba. Dai interview yangu ndiriwa. Aiwa ndopisa na murumo nore. Aiwa munore. But amusi kutamba nemhosva iyi. Dai mandiudza kuti avachawo. Tadatu adedza kuHSCC but takaona kuti ngati. Alright, inini rai, inini chandoda kuita ka. Ndoda kuti Prophets na Baba Harare vave the best of friends. Munoza kuti chi. One bachira wakapfeka. One jean wakapfeka. Aiwa bachira umini amuraroera. Aiwa Prophets muri munhu waMwari mimi. Munofanira kutounza Baba Harare kwamuri. Nokuti mimi ndini muzodziwa. Aiwa ndofane makosi because kuwabvisa mbero fine. Yes I'm good. But zvinozobuda here kuti umwari kujongo umwari kuHICC zvari kuchete. One zvikuitika. Aiwa kwakuzare kwawo. Kwakuzare. Ine ndakati pa. Ndoda ngari mari tipejera. Mirai Prophet Baba Harare mbotaura izvi. Muruona zvikuitika. Ini kwangu kutori nani. Indiri munhu am a Christian ndakatendeuka mbona ke. But ndikurwa chiti yangu. So at least ndirirewo kuti ndiri kuti ndipasha na angopata nakabata. Aiwa mira kanipedzi. Isu tonzi tiri munyu wenyika nditi. Satofana kupinda munyama. Munyu unonaka uri munyama nditi. Ndo nyama yatiri mukati. Prophet hanzi munoshiyedza kunopinda munyama. Manje uku manje. Ndakasvika zvino. Uya yakadira anozohota. Ayo, alright. Nyaya yekuhodha vanhu. Ngatimbokombeai muri two mabranda. Anozadza ndiani? Zviri zvemusi Friday. Ndimangwana. Ane vanhu ndiani pakati penyu muri two? Aiwa ari kuchikatora chokwadi. Ini nangu ine the list yandakaita. The list yandakaita ndafoira. Ndandina 25,000 national. Nane 25,000 national. 25,000. Kuchechika ndiko mama. Aiwa arakurisa. Yendi kudzokera nema mistakes angu. Anzi na Baba Harare anzi su stage chibhadharisa. Mimi kwenye kwako emahara. Aiwa. Vanozonyeba ndekwemahara. Because munoziva kuti hakuna chinhu chemahara mulife. Ndakakupa ifoni yazviroti ndeyemahara. Imimi ndakupa mara bandakaita. HICC ka. Ndiye ndakabhadhara ma-thousands. Mabhazi ndakabhadhara ma-thousands. Mabhazi akutora vanhu abhadhara. Hazviroti ndemari. Saka tingaenzanise macrowds. Aiwa andizwa kuti zita kuti Java rihombe. Ngatibude vafambe panza. Hombe unani? Tonoti vanomhoreswe. Inini ndikangoti pe Java. Alright. Mirai tisimutse. Baba Harare chipetse tudambo. Vanhu vanonganyumanyira bhozi vanongaifungwa kuti vachapiwa mari. Chete. Aiwa Baba Harare makanzimira apa. Ndakanzimira apa Baba Harare. Kiure chembere nobvenda kwa Baba Harare. Tumatuki Java. One face yangu. One skin yangu. Anzi mwesta rai. Aiwa chakanyanya guys. Aiwa ndi apa rasa nyandirambe. Apa akabuda. Chero mpana. Ndatombomuza kuti ndiye pandapinda. Alright, Mirai anzi zvoni hapana zvachanzwa because muri kutaura meseka wani.
kana imani Andanyara hands prophet vanozadza vanhu vashoma chokwadi national mukabvisa nationary makaenda mucity sports ndakazadza kwete kuchitungisa ndakazadza mastadium amwe ndozadza kuaustralia ndozadza kuamerica ndozadza kuuk ndozadza hanzi baba Harare hoye hanzi baba Harare vane vanhu hanzi hanzi pa Night of Wonders Prophet Makambo ndo pamanchiti ndo patakabhaiza because it was my first time kupinda muchiuyo hari chihombe. Alright. Saka baba Harare papa kuna mabhazi imi mukuda kuti father city kwangu vanhu vane rudo neni zvekuti vanotomuka kumba kwavo vogeza vozora mafuta votiita kumbonosapota mukomana handiti $100 ndichagire one picture vakazadza kudhara vasati Prophet musavharire regai vanhu vanogeza vobhadhara mateni avo handiti vopinda pajongo paiona launch vachisapota kwauyu vanhu vanonokerwa madhoro vachikumbirwa vachitengerwa chikafu votadza kuzadza futi azigwa akanyarara hake aiwa vawana ukwane masitengerwa kwangu vanotikandira mari pasite aiwa but ndiriwo mamiliyoni kukandirwa mari indozodhonza mamiliyoni yekai hanzi java imari inenge ichiterwa nevanhu baba Harare ibhuru aiwa baba Harare anganzura tsitsi mafana anzwa tsitsi atichingwendayo rega rimobvunza prophet kuti vanhu vari kuti mapera kaimi pabhega aiyo chokwadi aiyo chokwadi nangosara ndakuma 50 million 60 million zvasiyana kudhara paya vangandi nekuma 200 300 million handadona skiri baba Harare mapera pabhega baba Harare vagara vapera panyaya dzemari dzekuti mapera rekanamuna izvozvo haipo kwangu munogona mutori nayo yenyu chandakaona kuti kuti hamuditsi I think ndo vanhu vari kuti ndapera yakaomera imbinga yakaomera but maimbonzi maipaka imini prophet kudhara ndaipa aine zvinda kudoneta kumacharity organization kumahospital plus wiki navakurira ichokwadi arikuita sei wiki navakurira murubvuma matikari every friday murubvuma aiwa ndobvuma aiwa achibaba handitomonyebe handototi pamberi akuda pamwe vanhu ndopavangada kunyatsonzwisisa ndichara mastatement mamwe aya ndikada zvekukobora ndodzoka angu but handomurespekta mai ndotomuda munhu Harare adaotengera mota nani nawikine ndamuona wakatongwara wakatoinvita wikine akauya shoko akoka anotokusiya nebhendi mane maakwa mapapama vakagara pasi mune padiki aiwa baba Harare muakwa anokwana here muakwa ndozondiutika ndomalevha awo kandotengerei akakumbira ndotenga mota yamunofunga kuti yakafita baba Harare aiwa mota yakafita wai chiregererana ikamese muri makristu nai mota yakafita baba Harare ndaenzo akamboya ake anga nayo asati apiwa nani na wiki hausei muri kuti enzo prophet aya ndikuti ukadonetirwa chidonetawo imimi mudonetire aya ngakumbire nomba ndozasendabvunza moti yakafita baba Harare ndambona sewimwe vari yangeri ipsam shanza zvimajapanese kasi chakangonzi VIP hapana VIP saka uyu wawe munhu mukuru uyu murefuka uyu hakwani muti mota tudiki chechi Harare vareve simuka baba Harare nyatsokuona ari kusaiza ndona mapicture achandoona but inini zvondinetsaka saka imurundudza kuti pamunenge muchikandirana paipaya apa ndasingatomboziva baba Harare uye baba Harare makanditanga sei aidaurira munhu aidaurira vanamongoti java ndakatozomupindura zvomuzvirataure zvakatangira ndovakatanga kusendemwe picture kudhara yaivana mudiwa wokutu namarabha ikazi arinani between baba Harare namarabha amene zvavaida kuita so ndichipiswa so ndopakatangira nyaya dzacho hakuna zvakadaro mutomboirimembe itsvage ugoikandi but mune mafollowers itsvage ugoikandi ende painstagram
Babara ari local base nana Benjani mwari waro isiri ma international ini ndo zadza ku America ku Australia miraita chaura machine haiti inotina Babara ari pamwe chete na Prophet Passion. Unaona chi kune vanhu vanenge vada kubata Prophet andira vanokwanisa kuvabata pa 0773 107 253 kana imwe yacho 0772 684 337. maona kuti nini toni nemafoni tu Babara rava Vana wati mpana akabata imwe foni bari munoziva chinonakidza Babara ari roze kunze kuti wachechi kwangu kunopisa ka umba waita pride vaenda kwa Pastor Outreach. Pastor Outreach inini kuchikoro ndakavatendeutsa kwete kuvati gamuchire Jesu but ndindavadzidzisa kunamata ndindavabata musoro vachiri kuchikoro ndivabatsira ndiye mufundisi wavo ndiye mufundisi wavo manje koiko zvino toda pamafanzi zvekare aiwa munomwa Babara tipire vakutsvaga manje avana isusu namba dzedu i07 chimomere izi 0719 205 175 0719 205 175. Yes, so ayo saka vanayo ka ndo patobatika inenge mfano wawe ndo yako hiyo haya ukanyepa masekuni akutengera Prophet mamchirevesa here mimi kuti Babara ari mamsati mambosangana navo taurai chokwadi ina ndozini chokwadi ndakangorana paFacebook munhu ada kutsvaga mbiri nei ndakangoti vananzwira keri yavo tsitsi vana uri vandiva respond vandarova video vani tavanika takuda kuti tinge tichipedza chirongwa isusu time chinayo mushana inini ndinoda iso Babara ari muri kulauncha album tozati pa launch ka munozomboita skill rimwe rere kuti vanhu vatenge music and CD whatever music yenyu pa flash mu-auctiona but tinoti isusu titangire munomu mbinga dzese dzinenge dziri kwajava mbinga yekutanga iri panapa iyi mbinga yekutanga iri pano ngaimboradzawo mbinga tisati tasvika ukoko but one maitira zvinoitahandirapi but ambamura Babara ari nechita mari pavakabva kuchechi vangagumbukira 200 imimi aiwa Prophet vakatonyora paFacebook andavabhadharwa kuchechi 200 saka imi maalbum iri chirikoshesa imi murikoshesa nemari yakaita sei aiwa pana muri munhu waMwari ngatibonzwei hanzi Prophet imimi mazwana musudonedza munoti nditengere mari baba machenda mari ndotsvaga mafanzi avo anenge agona comment ndomutengera netiketi maabha maro ndotengera kana ti 10 shandisai weight chairo hanzi Prophet mazano muri mupurisa wemari hanzi Prophet muri mupurisa handakaperera mari dzogororo namba dza Prophet uyu arida uriona ndodiwa Babara ari manje hanzi 0773 107 253 then 0772 684 337 Prophet kwankune una Prophet Success Apostle Java kweta inini kune wakaipa mati kwakaipa ndiri kuti kuna apostle futi apostle Java chibaba inzwai Prophet imimi semunhu waMwari muri kutenga album nemari kutanga donate donation vari kukomenta for Babara vari kuda for Babara ndobhadhara routine anditi andosiya panapa ndobhadhara routine ka Babara then album anenge anazogona kukomenta wamunotsvaga imimi ndotengere iyi mota mangu zoteausati donation inazuda donation utotenga vari kutenga hanzi Passion ngasiye bhuru ngasiye bhuru hanzi ngasiye bhuru nebhuru redu aiwa bhuru wani hanzi Prophet to pay 5k to support album aniona aiwa munezezva njaita ukazara nanhafu ndoenda kustage ne5k ndechiona ndotobuda kuona ndomhanya koko ndinosiya 5k pastage inini zvandiri kufunga kokangoita hafu
Zvandirufunga ndezvoti Baba Harare ka semunhu achanonokaenda pastage paalbum launch yake. Andoenda kuma1 iko kuma2 nenda pedza party ndiri kutanga kwa HICC. Akauya kwa HICC. Mobva mamutambidza. Anobuda demon uyu asipiri. Anobuda mamutambidza bag. Mobva mamuna matamba. Aiwa mapedza. Akauya ndomba 5k. Mama mblenda ati ngoyi kuna kwazara ma H ndozonzi cha ni ma H ngachiuyo kuka kana achinasoya ndomba 5k ndonga muti nyame chimomira ndati 5k chimomira itaura andi ndimati 5k ngabe ndomba 5k ibi kana kuti munofarirwa iyi ndichauya ndogona kusvika kwenyu muchaona zvoita chaunga ikoko manje wangu ndechirungu yangu uptown wangu uptown kuda ma reactions Baba Harare ukasvika ukoko tokuda umbo page rako kuti wasvika timboone chaunga wangu vanakaflya kubva Europe wakambona chechi chiteera ndakubuda sokuti serious nichokwadi naye makadimbozviposa pazvozvi ndati ndozvaitika kwenyu musi Friday ndikazvinzwa tsitsi dzekuya ko ivo Prophet vakasvika kushoma ndama zanotototanga nadriver kuenda kuairport ka ndotenderera kuenda ndichida so kuda so apa baba ma echangona mota ipajongaya akangona mota je one serious note ini ndine hangu team inonifarira ichiti family yangu inonifarira because it's not easy kuti wombosiya vanhu uchindoita zvegospel vaniti vanhu voramba vakangojegera vakamira vachingoti Baba Harare vaimbi vazhinji vakazvitoraya vakapera ipapo yauritaura Prophet Passion gospel variko vanonifarira variko vakawanda vaindibatsira kugospel alright anofarirwa inini na Baba Harare nimbopedza alright variko gospel vanondifarira nevaindifarira but kune dzimwe ninhiwo dziri mukati muchechi mumu dzekuti nini ukada kutamba unoona kutoramwa Jesu aiwa pachokwadi apo Baba Harare vane power vaneka kunzwisa tsitsi saka vanhu akunzwisa tsitsi reka kuti vangori munhu anotaura ndiri hamba muchechi asiri hambo ndiani hanzi African Giant hanzi Zimbabwe Giant ihambo here alright tukisa Paul panapa tikesa Baba Harare nanati mustreet mwana nomanyira mazvona Baba Harare achiri maupcoming do I believe was maupcoming alright saka inibvunzo wangu ndeyekuti Baba Harare album iri riri kuuya iri rakamira sei album riri kuuya rine masong 5 rinonzi Greater and Wiser kurava kuti tadzoka tiri Greater taimborova chiti kumashure kuti sina Jesu kunota kuirova tina Jesu saka haisina zvimwe zvezve Baba Harare anobva uchechera samuchiri uchechi motenda kwaodrich every Sunday ndinotonamatira vanhu vachipora chechi uya kuchechi kwedu Prophet Passion imimi kuHICC murunamatira vanhu aiwa kuna Prophet Success vanobudisa mademon apostle varkurwa mahealing us indongorwa word this then is the idiosyncratic haipapa ndokwangu ndorwa word wedhira mune muchirova muchisa kana prophecy ndiri munzwa wedhira mune muchisa rere muchisa tumajokes twoisa mazita evanhu vemunomwe vanhu vari kuzvitambira sei no you have to relate with the locals ndiri munomuka pane makataura mukati mwari watinonamata mukuru kudarika sewiknel mwari wangu mukobvu darika it's an expression mwari wangu anebvudza makuru darika dzababa chinotimba it's an expression baba ndovasapota zvinowana even isu titoimba tino mamwe wedza tinotsvaka ndine imwe song yandinayo inotonzi amainyengera 5k aiwa 5k vapei ngavavatore chechi vachingopinda mucheni mashoko ekupedzisira takwenda kunawo muchidii takwenda nawo short aiwa ndoti hangu vemunyika vasina zvekuita vasiri kuda kuya uchechi kwangu aya vanenge vazongotoma extras angu ayaya vanoenda kwababa Harare vanhu ngamusapotewo ndakuziva kuti vanenge kunzwisawo tsitsi chichichicheno mavafarira akutofarira aiwa vanenge kunzwisa tsitsi but vanhu vese kuHICC 8 p.m. tikuvhura madoors uya musangana naJesu yamuone ndiri kuti munhu wese kujongwe kona
uko tiri riu teti chikurovera ngoma non stop hakuneri kusara apa kuno kuturauza terero vacharinzwa rini musi mangwana makuseni mangwana makuseni rera kutopopota aiwa tinotenda saka vatsigiri moteerera album riri kuuya sokutaura kwaita vanenge vada kunamatirwawo aiwa hati isusu tienda neko kwese toda kuzvionera mabara achingopinda nando apa 5k pamberi mukabuda mukapinda kwangu mukakwanisa kupinda pagedho kana mukati lokupa 10k bonzo toziva kuti hamutokwanisa kupinda Zimbabwe Broadcasting Corporation nguva dzedu dzasvika pana 8 o'clock. Mabadman asina pride asina ego Wantanga tondiridzira kawiso Pamachada titsika ngeinaso Nodzoka pa broadcast ndina zigo Osika tsika utangeka kama ziko Maona drama arekwa gringo Tepe kunonoona isi dingo Ndinonzi tingo ringo Ndameri tina nchazosiwo single Pa next album Fucking amigo Aiwa, I'm a bitch. Ladies and gentlemen, company yedu Logos Solartech. These days we are always busy. Tichijekesa nyika magetsi kumunhu wese. Hanzi let there be light, bringing light to the world. And nasi ndina Mr. Ketch and ndikuvaperekedza hangu kwavari kuenda ndiri kuvadeploya ndiri kuvaassigna ndiri kuvaendesa mufield. Mr. Ketch mune team panapa. Yeah, nasi tine team takananga pakaroi. Pakaroi toda unoita solar system tobva taita house wiring and tubing, a full house wiring. It's a 7-roomed house. Tobva tasiya musha wese wane magetsi. Alright, saka munotoitawo mawiring chindaifunga pamwe munongoona kushandisa magetsi ari mumba kana pasina magetsi makuti haya electrician. Tinorova wiring katotarisa material yese iri mukati muno ndewiring, sockets chichichi zvese, malamps, solar acho zvese zviripo. And this is properly packed. Ndoona vanhu vanenge vachiti zvinhu ndakaona zviri muchirori zvichigujurwa zvichidii. Aiwa, tinenge takarongedza so nekombi yedu zvakanyatsosecure. You can see kuti zvese zvakanyatsosecure zvakanaka. Aiwa, nice. Saka tichakuratidzai review the end product anenge vaita, but nhasi danongotaura padiki exclusive product service ramakarongera vanhu vemuZimbabwe vane mari, vari pakati nepakati, nevasina mari. Okay, so for beginners tinowanzotanga something to do with fridge. Solar system inoishandisa fridge, a 3.2 kVA solar system. Inoaffordwa navanhu vakati one day, yes, but iri a durable something. So this goes for $1,480. Yes. And then we go to 5 kVA. But takuenda kuma 5 kVA anenge ane mamwe ma-products kana kuti mamwe ma-brands ema-system zvichidependa nekuti client ari kuda zvipi. Nekuti umwe anogona kungoti inini I just need some must. Umwe obva ati inini I need day, I need Victron. Tinokwanisa kukuitira any package yaunoda zvichienderana nehomwe yako kuti iwe unozviaffordao sei. So tinokwanisa kuita ma-packages yayo from 5, 10 achienda ma-packages kusvika to the biggest that you know. Yes. Ladies and gentlemen, ma-numbers nofunga maona ndo ari kuda pascreen. Uye mukasangana nekombi inoi inonzi Zigo kombi inoi. Haina rimwe zita riripo, munongoona Zigo anenge aripo. Ukasangana nevanhu ava kwaiona uchida masola, wosangana nemota iyi, you are going to get a 2% discount. Ndini ndaiauthorize. Ukangosangana nemota iyo ndoona ndiripo, unopiwa ka discount kako kakanaka chibva watonyorwa quotation ipapa, kana nemunhu uri kuzoda masola nyorerwa iyo quotation ipapo mhanya, and you actually make a lot of money. Ingori haasi masola chete, pane ma-ball installation, pane ma-CCTV installation nema-accessories and so munozofunga kuti ungosungirira masola chete. There is quite a lot of things that you can get. So abate on the numbers that are showing on the screen and you'll be good to go.